Hapana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane ma-artist akabuda offside nezuro. Maskachana kamuri Zimbabwe esinonhawu zitaura Skimbo paSeregondo TV. Nasi munhawu zedu tichibata nyaya dzakasiyana-siyana. Tobadoni uyu muimbi akanga ari kuvhurika naiwo unonzi Mutoriro pari zvino akaona vakamubatsira ari kuriye chichaita chikupai mamwe updates kuti zvava papi. Asi ngatimise mumunamato yedu. Vamwe ndevengemba. Chihomu uyu muimbi watakabudisa pano muvhiki rapfuura uyo anga asungirwa nyaya yekunzi anga ari pakamwana kari underage pari zvino akabuda muchizarira. Uyu nyaya yake asanyatsokunzwa yakaperera papi chaipo chaipo, but ndichaita ndichikuziva kuti zviri kufamba sei. Chimbone chihomu chabuda mujere. Meno zenyu namwari wenyu, ameno zenyu ndezvikwenyu, kunyangwe maiganya ndichatsoka ndakaparara magenda zodzoka kunokuka ndirimo, vaida kundimhakisa kutukisa kushoresa rangu zita pasina zvandaita, segudo guru muswe wangu ndakapeta, terera unzwe nasi unondoreketa ini ndakaendako ende ndikatsukako hakuna iriko kumunga kuna ipa ende dzakazara dzikamera tazobvako chigudo chihonhon tikati amenozi. Shinsoman uyu muimbi afamba mberi kunzi akaimbiswa mahours anoita iwo 10 nemashurugwi. Muimbi takwanisa kumubata kuti zviri kufamba sei nemashurugwi aya pangaenda kuChegutu, asi asitaura kuti aiwa hakuna kuitika zvinhu zvakadaro. Zvinzwirei mega Shinsoman achitsanangura. Muri sei muri Zimbabwe? Ndishinso ari kutaura panapa. Iye kuChegutu kana kunzi kuShurugwi. Ndapesenda kana kuShurugwi I think last year 2019 ndofunga kutanga kwake or something. Zvimwe zvinoitika ndezvekuti vanhu vaya inenge hapana violence yaitika, inge kuti vana vaida mangoma stereke. Saka ukapedza iwewe toti wakurumidza tanga kukurumidza kupedza. Vanogada kuti urambe uchingoita chete, urambe uchiperforma sezvo vanenge vachinakidzwa. Asi kuti zvakaipa, but vanhu vanenge vachiramba vachinakidzwa. Maona hapana chakaipa chakamboitika zvakudaro. Nyangoti vanhu vacho vanonakidzwa zvikuru. Vanonakirwa zvakanyanya, saka vanhu vamboona kunge paita violence. Saka iwo as an artist pamwe pekuti ma-artist ava anenge ari papa anenge apera isi, saka vanenge vakuti Shinsonga achidzoka aite sei atiimbire futi, toda kuramba tichingonakidzwa. I think ndo zvingoripo chete, hapana kana noise yakamboitika stereke. Apa ndopapera nhau dzedu dzanhasi. Tosangana muchikamu chinoteera. Kune shopu yanetsa pagore kunzi Elevate yanetsa netsoka dzakaipa, tsoka dzakanyanyisa dzine nyanyiso. Tichaita nchikuira tsoka zvange ikoko ye madetails vachanga chibuda pa screen penyu. Vanenge vachingoda kupindura tsoka, namba ndidzo dzikubuda pa screen penyu. Apa ndopapera nhau dzedu. Tosangana muchikamu chinoteera. Hapana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane ma-artist akabuda offside nezuro.